Makadi muri Zimbabwe zita rangu ndinoitwa Jabulani Tulani Kumalo aka JTK. Ndiri pano pabendera prison ndina mukoma wangu Abraham Kasukuwere. Titakumbonzwa kuti mhosva yakapinza mukoma wangu mukati mejere ingava ichi. Makadi mukoma. Nofara makadi mukoma wangu. Tinofara tinokuchingamidza muchirongwa. Tinotenda nesoko yakwenyu. Ndizvo mukoma wangu. Tingade kuziva kuti mhosva yakakupinza mukati mejere ingava ichi mukoma. Mhosva yekudanana underage section 70. Ndo yakata kuti ndiwe ndiri mukati menzvimbo iyi. Zvakafamba sei? Chikaitika ndechekuti ndakadanana nemusikana wangu inini pamusha paigara. Saka musikana uyu akanga ane 20 years. Satadanana ndikabva tatosvisana kwana tete zvekuti vimbisana kuti tada kurona zvezvi tapanana nhumbi. Saka musikana uyu ndirakuziva kuti akanga antori nemwe mukomana waitodanana naye. Saka pamba pakaita vasikana vaviri. Saka amainini vangu ine vakanga vari form 3 vane 15 years. Ndo vakabva vandizivisa kuti sisi ava nemukomana vari kudana nawo. Ndakabva ndazvitsvagurudza kusva ndazviwana. Ndobva ndada kuti ndichisiya musikana wangu wewe ndobva ndadanana naamainini. Ndadanana naamainini umbo ukazobuda pachena kuti ndikudana naamainini taenda pane imwe nyaradzo kunonzi Kugora. Tasvika panyaradzo pape ndikazobuda naamainini wangu kuma past 9 kusvika kuma 3 kwakunoedza ndina amainini ndandiri kuno kumaundarweni. Ndatoya nawo nemota sindipakabuda umbo kuti ndikudana naamainini nawo kusvika nyaya zvoenda kupolisi kusvika ndazouya panzvimbo ino. Mafambira akaita nyaya? Akaita nyaya yacho. Makatanga kudana naamainini nawo zvarini? October 2021. 2021? Yes. Mhosva yakaitikira kupi mukoma? Kugora Madziva. Imimi mungatiudzawo kuti mune makore mangani? Ndine 28 years. 28 years? Yes. Yakaitika rini? October 2021. 2021? Yes. Mangani zvonguva iyo? Ndine 27. 27? Yes. Nini? Mainini vane 15. 15? Yes. Saka mainini vari pizvezvi? Izvi mainini variko vakatopedza form 4 yavo this year. This year? Yes. Vabereki vamainini? Variko kumusha kwekumadziva. Vakainzwa here nyaya? Vakainzwa ndo vakatozondisungisa. Vakati chii kuti vari kumboya vachikuonai vachitaura nemi here vakakuregererai zvakafamba sei? Kuya kundiona havana kundiona sezvo ndanga ndatova mukwasha wavo asi kuti zvandakaita ndo zvakavarwadza nokuti ndatori mukwasha wavo topanana nhumbi nemwana wavo mukuru. Saka inini ndikazotadza kuti ndikazotora mwana mumusha mumwe chete. Saka ndo zvakavarwadza asi atezvara vangu havana kunzwisisa. Asi ambuya vangu ndo vakatomboti zvari mukwasha wedu rege titaurira naye tingonzwisana. Asi atezvara vangu vangonzi nevanhu vemuvillage aende munomangana mukomana uyu akamborora mumwe mukadzi saka akunotambisirai vana venyu. Asi nyanga isiri donzvo rako nokuti ndanga ndarwadziwa kuti munhu wandapanana nhumbi ova nezvimwe zvikomba futi ndanga ndarwadziwa. Makapedza kuroora zvese rwekutanga? Ndangopinda musha mavo ndakuzikanwa ndatopa process ndatopa pamadhezi kuti ndinobvisa mari baitika chiitwa ichi. Vakakanganisika? Ndizvozvo. Kumba hameno vabereki kana variko vakazvitambirawo sei kwenyu? Vabereki vangu vakazvitambira zvikuru sei amai asi baba vangu havana kuzvigamuchira. Nokuti kubva ndatopinda mutorongo runo mwedzi ndowechi 13 ndatosara ne3 days dzangu dzokunge ndiri panapa ndichipedza jere rangu. Baba vangu havana musi wavatombonoona ndiri pajere nokuti kutadza kwacho kwanga kwanyanyisa. Vachindimirira ndichingoti ndikatora mukadzi ndasiya ndatora mukadzi ndasiya. Saka yakabva yatonge tsika yangu yajairika. Saka baba vangu vakabva vasinge varwadziwa. Makatongerwa makore akareba sei? Ndakatongwa 13 months gore ne 1 mwedzi. 13 months? Yes. Saka baba havana kana zuva ravakambofungwa kana kutsika pano? Havana kana. Mai vanouya? Aya mai vanouya. Mungado chii kune vakateerera kana baba kana ani hameno vamungada kutaura naye kuti vakunzweiwo? Chanoda kutsanangura kuna baba vangu kuti vabereki vangu even kana una atezvara vamwe vakandisungisa ndinongoti ayo kusungwa zvinowanika nekuti ndakanga ndatadza asi ndiri mwana wavo ngava ndigamuchire. Mushoko rinoti vakarasika vanogamuchirwa nokuti ndadzidza zvakawanda ndiri mukati menzvimbo ino kuti kutadza kwandaita kana Mwari kudenga zvaivatsamwisawo. Saka ndiri kuchikoro rehab ichitibatsira masikuru edu maofisi epano achitibatsira. Saka ndamunhu ndakuziva chakanaka nechakaipa kuti nzira yandaifamba nayo
inzira yakaipa kuti denda kana sina dzidziso ndaona mukati mejere ino dzimwe apo denda itozofa kuti nzira ndakafamba nayo yakati nzira yakaoma kuti vakadzi vandarora panguva makore 3 vanosvika kuma 5. Mungati tsanangurira kuti chii chamadzidza mukati menzvimbo ino nerehabilitation? Chandadzidza ndechekuti ndakuziva kuti kuparo kwemhosva haiparwe kana ndakafamba nemafambiro aya ndiri kupara mhosva. Ndakuziva kugara nevamwe zvakanaka kana ndine mukadzi wangu ndakuziva magariro nevabereki magariro andakuziva kuti iyi nzira iyi inondisvitsa panguva yakaoma, iyi nzira iyi inondisvitsa panguva yakaoma. So the best way kutsvaga Mwari anaona Mwari kuti zvinhu zvese zvichakufambira zvakanaka. Ndizvo baba, tinokutendai nekuuya muri mukati mechirongwa chino. Tinotenda nekuti tinovimba nekuti vachakunzwai vari kunze uku vamuda kuti vange vachikunzwai, asi hamuna mamwe mashoko ere muda kutsinhira musati tapedza muchirongwa chino? Ndiri kungoti ngavagamuchire mwana wavo kumazuva 3 asara, wairi karasika rakunodzoka musha zvekare, asi iri kudzwa rine maropafadzo. Ndinotenda. Ndizvozvo tinokutendai vateereri vepaSly Media TV. Tiri mukati mechino chirongwa chepaSly Media. Ndita ndinoitwa JTK ende tina mukoma wangu Abraham vanga vachitsinhira vachitaura kuti rehabilitation yemupresence yekumount Darwin iri kuvabatsiridza kuti vange vachichinja unhu hwavo nemaitiro nekuona zvinhu zvine musiyano zvinge zvichibatsira kuti vave neunhu hwakanaka paunobuda kunze. Tinotenda veZPCS Zimbabwe Prisons Correctional Service vanenge vachitsinhira vachibatsiridzawo nema-inmates kuti zvinhu zvifambe zvakanaka. Zita ndinoitwa JTK. Tosangana muchirongwa chinotevera. Uyai nekutenda kwenyu, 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 uyai nekutenda kwenyu mararama, uyai nekutenda kwenyu mararama, uyai nekutenda kwenyu mararama, uyai nekutenda kwenyu mararama, uyai nekutenda kwenyu padzamwari, uyai nekutenda kwenyu varume, uyai nekutenda kwenyu padzamwari, uyai nekutenda kwenyu varume, uyai nekutenda kwenyu mararama, uyai nekutenda kwenyu mararama, uyai nekutenda kwenyu mararama, uyai nekutenda kwenyu mararama, uyai nekutenda kwenyu kudaro, uyai nekutenda kwenyu kutenda, uyai nekutenda kwenyu kudaro, uyai nekutenda kwenyu kutenda, uyai nekutenda kwenyu mararama, uyai nekutenda kwenyu maponesa, uyai nekutenda kwenyu mararama, uyai nekutenda kwenyu maponesa, uyai nekutenda kwenyu mbaresu, uyai nekutenda kwenyu kutenda, uyai nekutenda kwenyu mbaresu, uyai nekutenda kwenyu kutenda, uyai nekutenda kwenyu mararama, uyai nekutenda kwenyu mararama, uyai nekutenda kwenyu mararama, uyai nekutenda kwenyu mararama, uyai nekutenda kwenyu padzamwari, uyai nekutenda kwenyu varume, uyai nekutenda kwenyu padzamwari, uyai nekutenda kwenyu varume, uyai nekutenda kwenyu mararama, uyai nekutenda kwenyu maponesa, uyai nekutenda kwenyu mararama, uyai nekutenda kwenyu maponesa, uyai nekutenda kudaropa, uyai nekutenda nekutenda, uyai nekutenda kudaropa, uyai nekutenda nekutenda, uyai nekutenda kwenyu mararama, uyai nekutenda kwenyu mararama, uyai nekutenda kwenyu mararama, uyai nekutenda kwenyu mararama, uyai nekutenda kwenyu padzamwari, uyai nekutenda kwenyu varume, uyai nekutenda kwenyu padzamwari, uyai nekutenda kwenyu varume, uyai nekutenda kwenyu padzamwari, uyai nekutenda kwenyu varume, uyai nekutenda kwenyu mararama, uyai nekutenda kwenyu mararama, uyai nekutenda kwenyu mararama,
uyaine kutenda kwenyu mararama uyaine kutenda kwenyu gombala sumba uyaine kutenda kwenyu kutenda uyaine kutenda kwenyu gombala sumba uyaine kutenda kwenyu kutenda uyaine kutenda kwenyu mararama uyaine kutenda kwenyu mararama uyaine kutenda kwenyu mararama uyaine kutenda kwenyu